Tafamba muwela aripera muwela ndonuka niko muwela yana kwanonoka tafukiwa ndozva zvinoitwa makadi tiripo kana makadiwo kurisei kwamunobva tiri right ndiri muchindiona kudai so ndiri kufamba handiti mukuzoti ambuya Suzeni pakona pamuka wakashaya tazvinzwa kuti ambuya Suzeni saka inini ndiri kufamba ndichikolekta magaroni ehupfu vane shuga vane chizvongoti tibatanidze panhamo tiwane chekuchemesa mbuya imimi ndimani inini ndinani inini ndini kame rudo ari kugara pambava pane stage open kapo muri kuchengeta pachikebheni chiri pakonapo zvikainga pakonapo apo pane tuvana twakawandapo ipapo chaipapo saka inini ndatumwa manje semunhu ari kugara muno muraini ndauya kuti ndikolekte garoni rehupfu kana mune shuga sezvo maitozoti vane vapa mainzenza dzega dzega vazukuru vavo izvo zvazvisinecessary zvekuti inzenza but zviri necessary ndezvekuti muri landlord here andi muri jengeta munochengeta akadzimba dzevanhu varidzi vachazouya kana vakuvaka kurati muri jengeta handiti inini ndosaka zvekuzoti ndiri dzengeta izvi ndakutozvinzwa nemanditi inini ndauya kuzonyora mazita mupfukumu kuzotora ezvino ndatobva apa garoni rehupfu vamwe vangu vatoendapo saka ndauyozotora panapa inini ndindetofanha kuti ndikolekte hupfu ihwo not imimi handiti imi muri munhu akatouya muri munyowani hamuna kana 3 months mauya kamunomu magomukadzi here makupinda muzvinhu zvemucommunity aiwa ndopinda ini vanhu vesandozva ndopinda ndotendera panyaya dzehupfu mopinda pakudii munhu wechirume muzvinhu zvevakadzi koimi munopinda sei pazvinhu zvemalendrod saka muri kundipa here hupfu hwekuendesa panhamo kana kuti hamusi hupfu hwamuri kutaura muri kuti garoni munorwara nepfungwa kani munorwara endai munovaudza tasvika pana baba pavo ndiri kutoenda kunhameka unobvunza vanhu vekomiti kuti wai vabvumira roja jengeta kuti chikolekte hupfu munomu imi mamusi jengetewo here jengeta ndikufanana takafanana nani pakuti pamba pangu apa ndindisandavaka chete inini pamba pangu zvekuda kuba hupfu wenhamo muchitenderera muchitaura zvinisina nebasa rese kuda kuba hupfu wenhamo munhu anochengeta pamba anozoita